aiwa muri Zimbabwe vanhu vese vari kufara nechiitiko chaitika munyika yeZimbabwe. Pachaona kuti the United States of America yamiramira neZimbabwe. Vanhu vanyatsokuona kuti aiwa America kunyange zvaizvinzi yakaisa masanctions paZimbabwe, but aiwa inoyatsa kuratidza humanity yasiyana nezvimwe zvatinoona kana zvichiitika munyika medu. Sandapinda mashoko abuda vanhu vachipraisa the new ambassador to Zimbabwe. Nori subscribe oleka kubva tina on the bell icon. Tipinda mudemira masvingo anyora vachiti the United States stands with the people of Zimbabwe and we urge other donors to contribute to meeting the humanitarian needs of Zimbabwean people, said Ambassador Tremont. Vanobva vaposta a picture yamuri kuona aiwa the US ichidonata zvamuri kuona vanzi USAID iri kudonata zvokudya. Aiwa muri Zimbabwe tirinyatsa kuona kuti aiwa USA ingataurwa zvakashata pamusoro payo kana audze masanctions kana kunzi vakomana ava vasapoteja nyika yedu, but apa tofanira kumbovatendawo. Vanhu vari kufara vachiona aiwa zviri kuitiwa nezvazvikareiziwa nethe new ambassador vachiti aiwa mamwe madonors ari kubva kuUSA ngaramba achiuya achidonata kuthe nyika yedu yeZimbabwe. Saka chimbotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko chakadai. Nokuti aiwa people are happy vachiti kuuya kwaita ambassador ava aiwa tichaona kuti nyika yeZimbabwe ichamira neUSA vachiita marelations akanaka. Tiudzei mafungiro enyu pinai mucomment section medu ndopandokutiusanga unosubscribe kulike chinotina on the bell icon.